Ndokuchingamidzai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Sekutora kwatoita pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopinduruka neBhaibheri. Saka sunungukai kuramba muchitumira mibvunzo yenyu. Toda kutenda nevari kuita izvozvo. Toda kutenda zvikuru sei kunyanya vari kuramba vachitumirawo vamwe zvatinenge tadzidza nekukokera vamwe kuti vauyewo pano vaite nzwira pamuviri tsvimbo yaro vadapi. Mwari akuropafadzei, Mwari akukomborerei. Toda kupindura mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu panapa. Mubvunzo uyu ndoda kudayira kuti munhu uyu akambonzwa zvimwe zvatakadzidza kumashure, ndokusaka ari kubvunza mubvunzo uyu. Uri kutiwo kunai pastor, nyaya yekuchengeta Sande yakatangira papi? Mumashure takambodzidza nyaya yemutemo waMwari, tikadzidza nyaya yeSabata, tichipindura mibvunzo yakanga yakabvunzwa nevamwe maringe nekuti zvichiriko here maKristu anofanira kunge achiri kuchengeta Sabata here. Takazvipindura mumashure. Kana zvakakupotsai munogona kuzvitsvaga paplatform ino. Kana musiri kuzviwana bvunzai futi, tinogona kungoupindura futi mubvunzo iwoyo. Saka uyu ari kubvunza ndoda kurayira kuti it's a follow up question because akuti all right fine ndazvinzwa zvamataura but nyaya chekuzomboti vanhu vatange kunamata musi weSunday yakatangira papi? Chandichagona kuita inini kubva muumbo watinowana muBhaibheri kuratidza kuti hazvina kutangira apa kana apa kana apa panofungwa nevanhu ndo pazvakatangira. Ndozokuudzai kuti saka zvingangodaro zvakatangira papi. Saka chekutanga hazvina kutanga naJesu Kristu, iye Jesu Kristu wacho. Look for verse 16. And he came to Nazareth, and Jesus where he had been brought up. And as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day, and he stood up for to read. Saka Jesu hanzi tsika yake yaiva yekupinda musynagogue musi weSabata. Saka nyaya yekunamata musi wesvondo haina kutanga naJesu Kristu. Kana paine payakabva ndepamwe hapazi pana Jesu Kristu. Jesu tsika yake yaiva yekuti Sabata aipinda musynagogue, Sabata aenda kusynagogue. Luke 23 tiri pona Luke iyeye verse 54, 55 na 56. And that day was the preparation. Ndo musi waroverwa Jesu Kristu. Musi waroverwa wainzi zuva regadziriro. It was the preparation, and the Sabbath drew on. And the women also who came with him from Galilee followed after and beheld the sepulchre and how his body was laid. And they returned and prepared spices and ointments and rested the Sabbath day according to the commandment. Hanzi vakadzi vaifamba naJesu vachimutevera vakabva naye Galilee kusvika Jerusarema vachingomutevera, which means daily vaiva naye naJesu vakadzi. Zvikanzi vakaona Joseph waArimatea achitora mutumbo waJesu vabva vatevera. Vakaona paakauviga vachikacherechedza zvese nemavigirwo, vanzi vakadzokera kumba vakanogadzira mafuta ekuzodza mutumbo waJesu Kristu. Bozi anga asina kuzodzwa, rangarira yakangofa pamuchinjikwa achibva aturunurwa naJoseph, achibva aputirwa nemucheka achibva aiswa muguva. Saka vakadzi avo vakati regai tichigadzira maperfume acho nemafuta tiwe timuzodze. Kanzi vari kunzi vapedza kugadzira, Sabata ranga ratotanga, hanzi they rested on the Sabbath according to the commandment. Saka nyaya yekuchengeta Sunday haina kutanga nemadzimai aiteera Jesu Kristu. Havasiwo vakauya nayo. Ava even Kristu afa, bozi kuna vamwe vanoti pamuchinjiko ndo pazvakaperera. Ava vaigara naJesu every day. Vanofanira kunge vakadzidziswa naJesu kuti zvichapera kana ndafa izvi. After Jesu afa, hanzi vakazorora nomusi weSabata. Atofa Jesu. Saka kana kuine vanhu vaifanira kunge vachiziva information yekuti Sabata rinoperera papi, mamai ava vaifanira kunge vachiziva. Hanzi vaimutevera kubva Galilee naye. And vakavasira vakadzi vemisheni kwakuparidza vaitova mashamwari aJesu, which means ndo vaiudzwa nemasikireti kuti zveSabata ndichazvipedza hangu kana ndafa izvi. But Jesu paakafa, vanzi vakachengeta Sabata vana mai avo. Saka havasiwo vakatanga nenyaya yekunamata Sunday. Acts chapter 17. Aiwa, ndisati ndaverenga Acts, regai nditange Mateo. Mateo chapter 24. Mateo 24. Ndoda kuverenga verse ya 20. But pray ye that your flight be not in the winter, neither on the Sabbath day. Jesu pana Mateo 24 ari kuprofita kuparadzwa kwaizoitwa Jerusalem. Jerusalem was destroyed in AD 70. Apa pari kutaura Jesu nevadzidzi, this is AD 31. And Jesu ari kuti 40 years from today muchatiza Jerusalem ari kuparadzwa. But munamate kuti musi wamuchatiza wacho urege kuzova musi weSabata. Saka kana Jesu aida kuti Sunday itange kuchengetwa after afa pamuchinjiko,
angadai asina kumboudza vadzidzi kuti namatirai kuti musi wamuchatiza 40 years after the cross urege kuva musi wesabata, because anenge achitoziva kuti rinenge risi siku. But 40 years after the cross, Jesus is advising the disciples that they must pray so that they will not violate the Sabbath. Saka nyaya yekuchengeta Sunday haina kutanga nemadisciples, because vakatoinstructwa naJesu Kristu kuti you must pray that when you fly out of Jerusalem pamuchange maakutiza murege kutiza uri musi wesabata. Acts chapter 17 verse ya 2. Vanhu vazhinji vanowanzokota Colossians 2 ya Paul, voivhiringidza havo nekuti vanenge vasingadi kunzwisa kuti Paul aitaura nezveipapo. Saka vanobva kuti Paul akati zvakapera zvese zvesabata. But Acts 17 verse 2, and Paul, as his manner was, went in unto them, and 3 Sabbath days reasoned with them out of scriptures. Setsika yake Paul, vanzi akapinda akadzidza nawo masabata matatu akadungamidzana vachitaura zvepamagwaro. Yaitova tsika yaPaul, yaitova tsika yaPaul. Saka Paul haazopengi kuti iye ndo tsika yake kuti sabata rinouya anenge achienda kuchechi okuti futi rakapera. Saka at least we know kuti Paul haana kuita zvesandi. Paul 3, and I saw yega. Go and read Acts chapter 13 verse 42. Go and read Acts chapter 17, chapter 18. Paul was meeting with both Jews and Greeks on a Sabbath day. Because on one of the aisanga nemaJudha chete asima maGreek. Iverenge Acts 18 verse 4. Both Jews and Greeks on a Sabbath day. Saka nyaya yeSunday haina kutanga na Paul. Haasi Paul akatanga kunamata musi weSunday. Vanobva vakota 1 Corinthians chapter 16. Ngaiti iverenge verse 1 to 3. 1 Corinthians chapter 16 verse 1, 2 na 3. Now concerning the collection for the saints, as I have given order to the churches of Galatia, even do so. Upon the first day of the week, let every one of you lay by him in store, as God hath prospered him, so that there will be no gatherings when I come. Paul arikutoti musi wekutanga wevhiki oga oga ndo musi weSunday so. Mumwe nemumwe ngaaunganidze by him, kwete kuchechi. Zvaisaitikira kuchechi zvinizvi. Parida kuunganidzwa zvipo zvekunopa vari kutambura kuJerusalem. Saka Paul arikuti on the first day of the week mumwe nemumwe ngaaunganidze kwaari ikoko. Kuitira kuti tinouya tisazopambadze nguva yekutanga kuunganidza zvakare ndinguva ndichitora ndobva taendesa kuJerusalem. Saka 1 Corinthians 16 haijustify kunamatwa kweSunday. Vaitonzi unganidzai on the first day of the week, izuva rekuita basa zve. Chifambai muchitakura mazisaga enyu echibage nei muunganidze zvinozoenda kuJerusalem. Haana kutomboti zviitwe on a Sabbath day. Akatoti ngazviitwe on Sunday. Which means this was not about worship, it was about collecting goods and materials zvaifana kunobatsira vakanga vachitambudzika but vaitenda muna Kristu vanga vari kuJerusalem. Ndoda kutenda kuti tabatsirikana. Mubvunzo unenge wapo ndokuti saka zvakazotangira kupi? Which means anza yacho inotowanikwa kuhistory, because muBhaibheri hamuna. We get it from history, and history inotiudza kuti mugore 321 AD Emperor Constantine ndiye akatanga kuissue an official decree yekuti vanhu vatange kuchengetedza Sunday sezvavaiita Sabbath. 321 AD ndo pakatanga ndiEmperor Constantine akaita izvozvo. You can check your history. Mwari atibatsire. Amen.